Baba Mwari musiki wedenga, ndakazara nekurumbidza zita rako. Zviratidzo zvakawanda zvakaitwa, asi ndinozviona nepfungwa dzangu. Misodzi yaimbwaira ichidzika padama rangu, nekutambudzika muupenyu. Yaimbwaira ichidzika, asi iwe wanga uchipukuta Baba. Ndiwe mumvuri wangu apo zuwa rinopisa, svimbo yekuvanda kwangu apo dutu rinouya. Wakakwanisa kundirera, ndakapukunyuka munjodzi dzese nezvipinga mupinyi. Ndinodana zita rako zuva nezuva, handina kumbosiwa, handina kumborasika. Ndinotenda kuti uripo muupenyu hwangu. Kuoma kwemakore kwakaita semutoro wakarema, asi ruoko rwako hauna kumborega kunditsigira. Wanzwa kutema kwangu murima usiku, wakapindura minyengetero yemoyo yakamanika. Vavengi vanouya nenzira dzakawanda, vakavara zviso zvavo. Chinonyanya kurwadza ndechokuti kunyange muri haichavimbiki, asi kutendeka kwako kunditarira tariro isingaperi. Ndinodana zita rako nguva dzose, ndinotenda isingazoperi. Vamwe vakatofura munyika, asi ini ndakatarisana nevavengi, asi ndichiri mupenyu. zvese izvi nekuda kwerudo rwako Baba. Nzira yairatidzika seyakaipa uye yakafara nerima, asi iwe unopenya senyereti inopenya zvikuru. Chipikirwa chako chakasimba semakomo, hachingapere, hachingachinjiwe. unogara wakadaro nezuro nasi nekusingaperi, nezuro nasi. nekusingaperi, Iwe wakasika denga nezvose zvine mweya, nezvose zvisinawo. zvese zvinotigirwa nesimba rako. Mvura yegungwa Yakaiswa miganhu nawe, nemasimba emhepo anoterera izwi rako chete. Zvese izwi zvinondipa tariro rakachengetedza nesimba rako. misodzi chiri kuyerera, kwete nekusuwa zvakare, asi nekusununguka.